ndiye muboyi vanopomba vakawanda asi anobata achipomba ndiye munhu mese kunonoka kubatwa chete asi munopomba mese munoroya kunonoka chete kubatwa chete kuti umuroya asi rimwe zuva zvinokusvikira saka chakanaka kuita zvinhu zvakanaka pamusoro penyika chakanaka kugara zvakanaka kurarama panyika kunoda kuita sezongoro rinooneka parakafamba noparakaenda napo tinofamba tichidai chinogwari kuenda kwete kuita upenyu hunenge hwochura ukaona munhu anoita soe ngosvetuka kana musha wake kwaunenge aufambe unoramba uri chimusha chisina basa. Vakadzi varume rorai, vakadzi roriwai, taurai varume kwete kuti tizoti kana munhu afa takuzoti isusu ye matadza kuviga munhu nokuda kwechii mutemo unozongokutaura kuti viga nyangwe pasina marriage yacho ipi iwe muri kuzwisisa. Saka tiri kuti rorai vanhu kuzvara kunodzimba unoona mumwe musha muri kuti muri kuroiwa kuroiwa nawo wasi kugara zvakanaka tangaumboona kuti kuseri kwaamai vako nokwambuya uko kwakaenda here mumbe ihumai kuno chakaenda here kuti vakirina matundipo kuta kumisa zvino musoro kuda kuroiwa mwana wavo ambuya vako vakadya atete vako vakadya ndobaya mukono masungiro kumanikidzwa pasi pezuva hakuna kunaka. Ndokumbira madhara nhasi pakunyora tosimba chaizvo zvakanyanya chirove nyaya dzacho tidziroi pa 2 minutes munhu anofanira kunge akwana nonyaya yake right. Ndipe nyaya dzinotaura mamboto kumbisa ndikazongoona munhu wako agara pamunda wangu nokutorima saka ndandichishaya kuti ndiani saka ndikasenda kudaro kuti ndioneswe kuti ndiani ari kugara pauya akaiswa nani ipamunhu wacho next chitaura izvo nyuma kuitira zvataurwa ndazvinzwa chana pamusoro yechangano zvimwe ndakapiwa nasabhuku koreni ukapiwa nakoreni 2019 achiti ndepani akandipa achiti ndepani pakanga ndingati muchidimbu panga pasina chiwakwa nachichinji ndangosviko ndichitupirwa ndichituzirwa ndapiwa zvisina munhu hanzi ndakapiwa nakoreni vakapiwa nakoreni vachipanana isaka pagara kare kuma 1996 tichitanga kugara ipapo pamunda ipapo saka nokufa kukaita munin'inasira mwana wese munhu anga ari kubasa tikaparima tikavakaimba ava vakazoya kutorima panodzimba pakatovakwa 19 yautandusha kuti vakaiwana kupiriwa vakaona imba iripo. Nzvimbo ndeyako une makore mangani unonzvimbo iyoyo? Ndinofunga tatowana kuma 20 something years. 20 something years. Ndizvo zvere? Chokwadi. Mwana wenyako? Mwana ari kuBhedibhiriji. Daichitai mapepa nzvimbo yenyu muite eviction order uya mudzinge apo. Anoenda kuripota munhu akamupa munhu ndenguva aende kuripota. Wazvinzwa? Itai mapepa yaite peke nguva aende. Pamusoro ini ndachikumbirawo kuti kana seshimiro sekutaura kwamurikuita sabhuku inini handigoni kumutonga asi anotonga neovararo wacho kuti auya ataure nestatement yakantaurira nekuti azondipa nzvimbo iyoyo pakanga pastori inava. Rega ndikutaurira kuti handina nguva yekumushedza, handina kana basa naye kana kutotaura naye handina kana chandoda kwayo. Ndingoshandisa masimba angu kutonga nyika kuti ndinoona kana ndinoverenga grace period yakagara vakomana nagumba
Mbaupa. Nungu ya wakagara. Wakachengetera nhaka yavo. Kana tikange ndakafa munhu usasinzira nhaka yavo yomhuri yake. Hakuna munhu anofana kuzokora nzvimbo isiri yake. Isiri yako nyaya yakachengesana nokwanhu kwachinoda kufa ikwadideko. Ine kuti vakapinda vanhu pasiri pano. Saka munhu anochengeta nhaka yake. Saka ndiri kuti inini vakomana gadzirai mapepa tokupai vakomana munodacho. Oitwa fiction order unopa. Akamutsvaga kana akakutengesera iye ndiye achaona zvekuita kwete isusu. Ndina kutengesera changamire. Sorry. Asi ndichikumbirawo nokuti ndaisa building yangairipo. Sapa tuwapa nokuti pesa apa zvaitika zvisikana iyo inenge yamakandipa zvakatimatsira kuna sabu. Akatoti gwai kuwaka ndikatowaka imba pandiwa neimba izvo. Zvino hatimaziva kuti papa pavana. Pamusoro mako kutaura chokwadi imba yavari kutaura iyi haina kuvakwa nguva refu. Munozuro muno imba yamuri kutaura iyi ikavakwa rini. Pamusoro ndikupupurawo panhau paimba iyo imba yavari kutaura baba vakatozi vakakumashure tatovaka patoilet nekitchen. Hana wangu yasipo ndomaunogara uko wakazoenda ndayatsvagira mwana wangu mukomana yarugara ipapa ndiwanga ndigadzira simu ano kwanza zvandataura handina kana chandoda kana kure kana kutaura naye pakafuna handina kutotambisa iwe gadzira mapepa oya muswani swaire ndomima panzvimbo pakwewe wanzo dzimba dzake usadzigumure isa mageji ako dyara ndapedza handina ngokutsvaga mumwe munhu anopa mumwe munhu redisiya dismiss next madhara nyora ichipanda